So there are a lot of people like this recent mother wakandipa the name. Ndakavati mother, mwana wenyu Joshua ane asthma already, anechi, but mwana uyu haasi kufa. What we are going to do, we are going to be prayerful. Imimi nemi tichanamata tese at 12 midnight at 3 a.m. Ndichivavhurira mascriptures ekuvasimbisa mai avo. Mai avo zvakavabata. Then mwana wavo haana kufa Joshua. Mwana uyu akauya ari bad. Ende yanga iri COVID yaendesa iyaiya. But mwana uyu tamunamatira taita say after 7 days mwana akapora akadischargwa. Nanhasi this son is still alive. But vanhu vanga vane same COVID yo vane ma chronic conditions vaipera kufa. But uyu mukomana haana kufa. Mai ava vakanditi iwewe you are not a nurse only. You are not only a nurse, you are an evangelist, you are God sent. And you do this nursing with passion. I'm now calling you Evangelist Sandra. Mamusiri panguva yamairowa mavhesi here manje. Zvenguva aya mavhesi ndaingorowa but asindiri munhu wenyama ka ichi chinhu ichi ndichachiparidzira bhaibheri chikarara nayo. Ichi ndichachifidha nebhaibheri chigoningirikina here. Nyere ndichaifidha nebhaibheri. Atengesa mavideo sei hawo. Ekudzidzisa wakadzibonde kuti inodyiwa sei. Mavideo ekudzidzisa vanhu ndichivatoratidza kuti inodyiwa sei. Mirai muri papo, mirai. Maitisa muchitoita practical. Practical ka. Takaibata. Tokuradza takaibata ka. Tichidya ka kuti uone kuti inodyiwa sei ka. So can we blame Rasta? Saka Rasta matowapa kawo. Unompa ndaitompa rese. Saka varire varida kuona mutambo watichada kuita. Mutambo wa nhasi. Ndichisakadza munhu. Bhadharai, fana ubhadharai. Because ndida kushanda mwana wemunhu semunhu. Because futi kana ndaenda pamusoro handidzike futi. Saka ndakamva ndangoti bo. Uko paunoti advertise, usati watombopedza kuadvertise. Vanhu vanoda zvinhu ndabvumawo. Uko iro business iro zvaro. Rinobhadhara but haridi muZimbabwe. Mwoyo ndakatengesa kuChina handichakwanisi kutomboda munhu wangu to be very honest. But zvazvokuti wakangonaka uri kundo you are just an attractive man. Ndiri kungonzwa manyukunyuku ndakakutarisa. Muri kumunzwira shuga. Like uyu munhu wekuti ndakangonzwirawo shuga. But chakandibhowa munhu uyu ka. Unoti varume vakanyonaka unengoti mamasozi vakaita sei veve. Avanaki manje. It's now more for attention not for money kushama kwandiri kutoita. Ndekwa kungoti attention kuti chingondiona iwo henyu. Plus iya yekutiwo munhu kana unowo garo eri ngaachingonditorawo ongoti ndiraumborichengetao ndega. Saka it's more of kuti vedu hapanawo here mbinga ingangonditorowo. Because inini handikwirwe to be very honest handikwirise chinhu changu chiri very ningi ende ndogara ndichingoenda kumavaginal cleansing aya tichiita futi zvezvo zvekuti chine chidzorwa kwaEastern Diva Beauty Clinic uko tinoita inonzi yoni steaming inenge ichidzora chinhu yonini ichibvisa futi kana mune mainfections kana mune ichicleana uterus ichicleana chinhu chako zvekuti chinenge chinaka. Ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe. Ndiri kunzwa kuda kuvhura hombe. Wagwan. My name is DJ Sparks. And welcome back again to Uncensored Podcast. Uncensored Podcast. Uncensored Podcast. The biggest, the baddest, the most interesting podcast. Yeah, man. Episode. Ladies and gentlemen, muzwara nhasi ndina evangelist. Wani munhu abva kumupana wangu. Yes. Wani munhu abva kwaMutare kumakomoyo akati no ndakuya pa the biggest podcast. Akati akabvironzwe kuti kune podcast iri kumviro pise. Kumviro pisa da kuharare ikoko. Da kubviro share. Dzangu. Mune Zimbabwe ndasina guest atina ari kupisa but before sata introduce guest wedu kana uchingo chida ma laptop uchida kutenga anything chine chekuita ne ICT. Yes, for all your ICT gadgets, my laptops, my computer, my desktop, everything. Be sure to get in touch with our partners at
It's global tech. Yeah, global tech solutions. Vane masini ese and vane diri rakapenga DJ. Especially kumasivu I'm simsivu sevandiri. This is masivu sevandiri. I'm simsivu sevandiri. But kumasivu sevandiri sekune diri rakanaka kachingoida kutora mwana wako laptop, uchingochida laptop, unoenda unopiwa laptop at zero deposit. Yes. Then wozotanga kubhadhara zvako mbijana. Saka idiri rakanaka, namba dzawo ndodzikubuda pa screen munobata. But for now, yes baba. Tomutse here baba. Talk to me papa. Tomutse here baba. Go deeper papa. Right. Mzora ndasina guest watina yana guest apa komtare wangatakamirira for a long time. Yes. Ane matrends akawanda. Sana asitamboti mubvunzo yese ngene vanhu. Ibve yangobvunzwa, ibve yangopere. Yes. Then itobva tava nema answers. Welcome my sweetheart. Aiwa zvakanakisisa kuva pano. Sine mufaro wakanyanyisa kuva pano. Aiwa. Inini. Nas, I'm going to make it a point. Next week ndikuya nechipo cheboom because my bombs are drop. Right. Ukona chim. I know dzakawanda hombe dzamakavhura but still njekutanga maybe kuna watanga kuona nhasi oda kuziva kuti unombonzani. Star rako chachairo wanamboriziye. Bozi mavideo takamaona but zita tikumborida. Anditika. Zita rangu ndinoenzi Raviro munoda wafa. Raviro, I was named after my grandmother. So I could not use this name on social media because it's Tarandoremekedza. Mbuya vangu vavari munhu anoremekedzwa in society. Nchibva ndapiwa zita iroro. And I was living a life all along yekudzikama nekukwana until tragedy happened in 2022. Chibva tazopinda mune rimwe zita iro randakapiwa hangu kuBotswana but ndakangoramba chingoshandisa iroro. Zita rekuBotswana ndiripo. Ndakapiwa kuBotswana evangelist. Ndakatonzi you are an evangelist. Ndichibva ndangoriti Evangelica Sandi. Zita rangu rekuti Raviro rainetsa kuvanhu ndiri kuMatswana kudedza. Saka vakati we prefer calling you Evangelist Sandra. Alright, kone makazonzi evangelist na Evangelist Sandra. Kone makazonzi evangelist chaitika. Inini ndakaenda kuBotswana as a nurse during COVID. COVID yaendesa vanhu yaiuraya vanhu yaya. So when people came during my admissions, vanhu vanenge vane so much anxiety and worry, then ndosvika pavari ndovaudza kuti munhu aitosvika ototi mwana wangu ari kufaka, my son is dying, my son. So there are a lot of people like this recent mother wakandipa the name. Ndakati mother, mwana wenyu zveshuwa ane asthma already, anechi, but mwana uyu haasi kufa. What we are going to do, we are going to be prayerful. Imimi nemi tichanamata tese at 12 midnight at 3 a.m. Ndichivavhurira mascriptures ekuvasimbisa mai avo. Mai avo zvakavabata. Then mwana wavo haana kufa zveshuwa. Mwana uyu akauya ari bad. And yanga iri COVID yaendesa iyaiya. But mwana uyu tamunamatira taita sei after 7 days mwana akapora akadischargwa. Nanhasi this son is still alive. But vanhu vanga vane same COVID yo vane ma chronic conditions vaipera kufa. But uyu mukomana haana kufa. Mai ava vakanditi iwewe you are not a nurse only. You are not only a nurse, you are an evangelist, you are God sent. And you do this nursing with passion. I'm now calling you Evangelist Sandra. Do you know one thing that I like? One thing that I like is she speaks with so much passion. You know, not know panic my emotions. But you know, before we speak about we talk about the recent scandals and stuff. Are you still living to that name evangelist even up to now? Yakapera 2022. Alright, tichiri babo pana evangelist babo. Muna zochita mavhesi. Muchiti maitira mavhesi. Mavhesi atoripere mavhesi amaitotaura. Anotoziva right now. Yes, Deuteronomy 28. Iyo yekuti ukaramba wakaimba neni ndichakusimudzira pamusoro pasina anokudzikisa. We have Jeremiah 33 verse 3, call unto me, I'll answer you. We have Philippians 4. Do not worry about tomorrow. Yes. We have got Isaiah 48. 43. Yes. Don't worry about the past because ndiri kukugadzira a future. So I am a verse. Go deeper, evangelist. Go deeper. Oh yo. Now, top
vakapinda muna Shadrach, Meshach naAbednego vakaudza kuti inini hatisi kuzorasa Mwari, muchatipinza imomo havana kutsva nemoto iwowo kuratidza kuti aiwaka Mwari watinei uyu muhombe kudarika chivi nemadhimoni. Yes. Wonderful. I like this podcast. I like it. Alright. Ndokubva sei kuti evangelist. Yes. Saka nursing makatoirova zvoti makatoenda kuchikoro because ndiona macomments mazhinji anokaita ari aiwa nesupiko kati makangoita zvaya zvekuti kwakaita hondo ndika munopedzisa pakungotorwa nhoonzayo uri makore mangani kweyo wese ande kuhondo because makati makaita nursing yo madezi ecovid pamwe makatorwa netoka kuhondo yayo aiziya sheriff yotongozo makore mangani obva tikona vanobva aichinogona unobata pfuti ichi andei makatoita nursing yechaio. Inini ndakatoita nursing paMutare Provincial Hospital, general diploma. From there ndikanoita midwifery kuMount Selinda. From there ndikaenda kuZou ndikanoita first degree rangu, degree in nursing science and arts. Ndatopa pakati pekuita masters in public health ndiri kuBotswana pandakatanga kurwara njere dzakange dzakutotaika 4. Saka handinakuzoita masters zvangu, but ndine degree in nursing, diploma in nursing, diploma in midwifery. Right, nanzwa muchitaura nekuti vamakurasika nje chichaitika mutsanangura izvi zvakaitika. Ndakatanga ku-encounter ma-spiritual attacks ndiri paGaborone Private Hospital. Ndakasvika ndichingobva kuZimbabwe inini in charge ese vakafara energy, ini ndine energy and passion, because nursing is not something chandaka apply, but it's something chandakaiswa naMwari, because I did not ukatona hanambo apply nursing ndakangodaidzwa zvanzi tine vanhu taita shortage tinoti namba isvike pa50 haungadiwo nursing here. Ndatori kuna rimwe basa ndikati inini mwoyo wangu unonzwa kuti ndiri kuida interview yacho ndaitaura marara, but ndakatonzwa pasa interview. Kuchikoro kwacho ndiri kutrainer, during training I wasn't really reading zvakanyanya, but zvandaiverenga ndaizvona muexam. It was a smooth sailing where yakuti then even ndakuda kutonzi nursing yada kunetsa kana kuti sei during 2008 pandakapedza pacho still zvakangoendeka zhazha chibva ndatograduata ndatopasa ndichitobuda imomo ndichitowana futi nzvimbo kumidwifery ndichingoita zvaingoendeka so smoothly kuratidza kuti Mwari anga andisa munursing macho. So mama tichizvia mvunzo yenyu? Mvunzo wangu wati mvunzo wangu ngore kuti chichakatoitika kuti muzoti mimi makurasika njere zvakaitika sei? Mba ndakasvika kuBotswana inini ndakabva ndangosvika nekutowana basa. Yet kune vanhu 5 years vaingoshanda during urgent nursing vasiri permanent employee vasina kutorwa contract nehospital. Inini hospital yakabva yatonditora kuti uyu tinoda kutoti anga achichoshanda. Because ndaigona kuti nyangwe ndiri off ndikanzwa kuti kune problem kune kuhospital. Nyangwe ndatobva kunight duty ndaidzokera kubasa. Because nguva iyoyo kumana kwaifiwa, kwairwayiwa, kwaidi ndakati nasida kugara uko zvakanzi new nurses come sati maane experience nenhingi imbogarai muri uko muchikuita zvongonyora covid chete. Ndikati inini I am trained to save lives. Ndikunzwa kuti vanhu vari kufa kumusoro uko. Ndokumbirawo kuenda kumaodzi. Ndakatokumbira ndichitori pa-attachment yayo yekuti uchitodziratidzwa kuti unofambisa sei masettings acho. Saka izvozvo zvakafadza mametron kuti angouya ari munyowani akutoda kutonobata malevels ekumusoro iye asati atomboratidzwa nezvazvo. Ndikati I'm willing to learn because ndira kuseva life zvandaurira muBotswana hana kuyazondinyore beni nepepa takamirira orientation kuti ipere because zvainzi 6 weeks orientation. Saka munotanga muri uku kwekunyora muchizivisa kuti covid yacho chii chiri kumboitika. Ndikati ndinopedza nguva nchingonyora izvozvizvi yeti covid takaiverenga chiri kuZimbabwe ndiri kuiziva. Ndiendesewo kumaodzi ndinorapa vanhu please. Panoridzwa paya kunzi kwaita emergency unoona kune kungori nemanesi 2 ari pako. Yeti isusu mamanesi takangogara pasi. We are supposed kunge tiri paduty tichibatsira vanhu tichirapa vanhu. Saka inini ndo zvandakaitira ndo zvakaita kuti ndiwane basa. Ndariwana it did not sit well with other Zimbabweans at Gaborone Private Hospital. Gaborone Private employees maZimbabweans we are very hard working. Saka maZimbabweans ari pakati uyu who is she angosvika nekungowana nhingi. It did not sit well with them. Ininiwo ndandisisiri with that prayer ndakakuti Mwari atodairaka nansana mate zvazvo zvekuita sei. Ndakatanga kugwina kutota pari chaiye kutogwina. Kugwina ndakambogwina hangu by the way ndiri kuZimbabwe panaita midwifery ndaigwina stereki ndaidonha ndaita sei. But zvakatopera nemunamato nasatozviite. Zvatanga futi ndakuBotswana. Apa ndandapa 8th night duty.
iyaya yekuti ndiri kuramba chingoenda panaiti duty chete saka ndakatrigwa unotonzwa kuti wada kupinda musizha munomu ndobva ndanozvivharira mutoilet ndazvivharira mutoilet patient yanga iri under my care inini yakadonha ikakuvara pesa apa kana munhu ari under your care iwo you are responsible kune zvichaitika kupatient. That's a big medical legal hazard in nursing. And this was a private hospital, not a government hospital. Yes. And wangozi utori new employee hausototombosaina macontract acho already saka zviri nyore because vanhu marelatives emunhu vanga vakuti nesi anga achidii mai vedu achidonha anga ambori kupi. Inini handisida kubudisa condition yekuti zvakadai zvinenge zvadzokazve zvekudonha because handidi kuzoshaya mabasa kumberi. Saka iyoyo ndakaiviga vari kungobva naiwe wanga wachimboiteiko pakadonha munhu and I could not reply ndachingochema then vakati isusu pabhodhi taigona kumirira watipa valid response kana chii but apakadai apa yadismissal. Wakutofungosheka kudismisswa here ndikati kana zvirizvo ngazviite saizvozvo because inini handina response metron vakarwadziwa. Metron vaindida kunge mwana wavo. Metron vakati ndatobvapo. Metron vakati unza mapepa ako ndoda kuisa kune kumwe. Within 7 days ndatowana rimwe basa ku-NGO raitambira 3 times salary kudarika yandandaluza iyi. So still I was very sane nechii zvichiitika ndichisevha mari dzangu. Ndopa ndakasangana neumwe mugananieni akawedzera life yangu akatonditengera mota achindipa mari dzakawandisa. Saka inini what I was doing kana uri ku-NGO you have to save money because macontracts anogona kupera and anogona kusarenyuiwa. So ndaitopiwa advice nevamwewo vanga vamboripo kudhara kuti save money ubude uende kunze kwenyika munombotswa namusi mekuti ungatorelaxa huko. Alright. Pane pandakunyatsobvunza pasina kunzwisisa amene chefana panzwisisa kwekuti makazviziva sei kuti asikanjere pakura asikanjere hapana yatsova clear panyaya yeepilepsy handipana ndiri patraining kuti ndizozvo ndiri kudonha pazvinoitika aka unoita danger vu unopinda like mudanger view period muyemeka wonzwa moyo kumira ungoda urudza. Saka that time iyayaka pazvaitika nyangwe ndiri ndega kumba ndaisazviziva handiti unogona kutodonha wega ndaingofuma ndakadi ndine mabruises mukati memuromo but pazvakaitika ndatraining nevanhu manje ndopaunotora vhidhiyo kuti uone zvaungochiita. Saka handi feeling iyayo unoita iyayaka wakuiziva because handina kugwina kawanika pandaitraina ndakagwina kakawanda. Saka feeling iya ndanda kuzoti iyo yakui and inoyeri zviri so strong zvezve ndobva ndamhanya bva ndandozvikira mutoilet kusvika pandakangomukawo ndotona ndaneka bruises amwe panapa ndotozoti meiwe zvatoitika kwakunzwako kune bheu riri kungorira we are looking for Raviro nesi Raviro ndari ndakandatongonzwa ndai munoona zvaita patient mamuri kupi hanzanga akatorara ake akati mutoilet akatorara zvakari mutoilet zvake. Alright, I understand kuti zvinhu zvauri kurifeya sekuti zveepileptic izvozvo it's a mental disorder ka iri under ma-psychiatric conditions epilepsy. Aiwa inogona iri under ma-psychiatric conditions but we don't ma-streets we don't classify it as hamuzoise kurwara kwenjere kwese kunonzi kungorwara kwenjere chero zvandiri kutoita kwacho kungorwara futi nenjere ikoko. Wait, before we move to the next pamba chitaura nyaya ku-NGO there's something chabuda ndakasangana nemugananieni aingonipa mari maipiwa mari kuti manga maita sei chaitika makatengerwa masini. Mugananieni wangu uyu akauya in my life akati inini ndoda kutotora a second wife ndichitokuona ende ndinofollowa mavhidhios ako inini ndaitota mascriptures even paInstagram ndaishare mabible verses nguva yacho pandandiright papo ndirichi even pandanda ukoko kudonha nasasa donhi manje angu ndaku-NGO but ndaishare mascriptures kuti ona izvi kunaka kwakata Mwari ndakaduza basa rera nditambira mari shoma asi ndane rakawanda. Saka izvozvo zvaimufadza apo niko akapfeka uniform. Saka akangoti nini haudere kunoenderera mberi nenesing uri kunoko ndotokuroora ndakakufollowa kubva kudhara anze ndane eye ndichitokufollowa nemugananieni uyu. So inini I'm so into you and munhu angatori in so much love ndopa ndakatanga kubata inonzi $10,000 in my life. I didn't know kuti ndine value yakatodaro because taijara ngopiwa $100 kana topiwa $50 unototiwa Jesu Mwari makatendeka.
zvaitoyera muzimbabwe muno makuna akambondiitira mashoro akadaro. So he was the first man kundipa mari yakadaro achitondiudza kuti une value isingaite in life, you are hard working, you are independent, and wakapinda mubasa renursing randinorespekta. So iwewe hai inini ndoda toronga inewe aida kukufenzai and anga atoronga madates zvinhu zvakanaka ndikamti inini kumba kwedu kwakashata kumba kwedu kwakashata ona zvandichomboradza maphotos kuti muye netimu renyu rino because uyu mwana wabillionaire mughana vane mahotels inonzi Alisa Hotel in Ghana uko kuningi uko Royal Senchi futi vane mashezi ikoko. So kuti nditi timu iri ringe rakuuya richisvikawo pakadaro akati Joshua uchisvika saka paakandipa $6,000 yakandipa achiti enda unoitisa kuva yakatoverengwa nzi yakaverengwa yakanyatsoita ndakasvikawo kumba kuno mama problems anga akatodarika zvokuti tingaidayo saka nanangosara ne2.5 ndakangokwanisa kungoisa zvimapila 2 akati ndichitoriko akati taura nabuddha ngaanyore zvese maexpenses because ungobve kuno kune mari yakangokwana. Ndanyora maexpenses zvakanaka ndaita sei ndine hama dzimwe futi dzandakapawo mari mazuva acho iwawawo ndaingoti ndikasangana nemunhu opa mari andoza ndiri kupa varoi mari inini. So pandakaona kuti pane mhepo dzasimuka inini mukomana wangu anga asingabati foni yangu never kubva paita 6 months dzedating idzozoka anga asingabati foni yangu nyangwe ari yakaitenga airespecta my private space and anga akutonditrust. Saka ndo pandadzoka kuGhana munhu akuti ndipowo foni yako from Norway. imi mamune zvipande here yengekaita sei kufoni aivo ndiye akatanga kutengira iPhone 13 Pro Max akatenga iPhone 13 ndichatongopinda mazuva acho akandipo chimbondipowo foni yako ndikatomubvunza kuti kuzvaita sei zvikanzi ndamboona kuti paInstagram ningi unongochimboita sei unongotaura nani even paWhatsApp whatever WhatsApp wangu kuri clean kwakutongori nehama chete kwakuri bo hande paInstagram manje pane zvatarisina kudhirita zvatairatidza vanhu zvisina kukwana ikoko tichifleta nemapenzi ukoko kuInstagram aitoona zamu rakatopoya bvaona dako rakamiswa rakatikwa pakamera akati dako rangu rakutoradzwa mumwe munhu chichichi zvezvokuti taingofleta zvezvokuti but zvine zviri private nemunhu wako kungotazana naye achimbokuratidzawo pane time yoti alonely ka yekuti udaonongoratidzwa ngoli ikoko but no nguva yamai mati zvinhu izvi zvakazoonekwa mamusiri panguva yamairowa mavhesi here manje zvenguva aya mavhesi ndaingorowa but asi ndiri munhu wenyama ka ichi chinhu ichi ndichachiparidzira bhaibheri chikarara nayo ichi ndichachifidha nebhaibheri chikoningirikina here nyere ndichaifidha nebhaibheri unomboita nyere ka unoone nyere ndiri munhu wenyama ka ini Oh my god kwakumashuroko munochipochi hello munochipochi kanayo munochita sei kana chinge chayo tinovhura mavhesi tofugama tonamati igoperere nyere ngatisanyeberana wakomana inoteta wesi paunotonamata zvinoteta wesi alright saka ndo zvakazoita relationship yenyu nemufeso nyogana ikutengera imota ikutengera ichi ipere chakandirwadza izvi ndezvekudhara zva2020 isati muna 2021 kuti naide kunzi ndiri kukuchita during this ndezva2020 apa ndiri lonely ndiri chii zvatikufleta izvizvi zvikanzi even ndikakuroora ka pane time yekuti uchatomboita lonely because ndikonotomba trip ema3 months 6 months ndiri out of the country uchatoradza vanhu mazamuka nemagaro zvaongo uchingoita pane pauchamboregedza here ndikati but wasati kunge ndandichazvanzi haiwa vanhu 3 vacho wandaona uchitaura navo uchifleta navo apa zvinaondifadza because then I had high hopes newe ndaitoona unge munhu ari decent but you are a wolves in sheep's clothing ndo mashoko akandirwadza iwawawo daughter of devil ndakatukiswa ndikanzwi but hake chaakanakira ndakapiwa hangu inonzi gupuro gupuro svinu ingeni mari gupuro svinu 12.5 $12,500 ndakapiwa gupuro zvikanzi go and start a life kupi zvekukuroora handichakuroori but handitida kuparidza newe zvakashata saka mari makasvika makaita saka imwe 2.5 ndakaisa muforex trading ndikanyura imwe 2.5 ndakaisa forex trading ndikanyura zvinosemesa
then 10,000 ndakaisa muaccount ndanda kutogadzira kuti ndiende hangu kuLuxembourg since relationship yadi yaramba. But munin'ina wangu inini akatanga kupenga. Saka ndakapota ndichibudisa pama 10,000 panda yabudisa, but still mari haina kunyanyopera neizvozvo. Yange ngori mu account, but ndichimboendesa kumwe kumba chichimborapa munin'ina anga akutongopengo wake. Uyu she's a drug addict. Saka mitoriro yange yazonyanyisa akupwanya zvinhu achimamisa vakadzi vacho vanenge atotorera varumeka aitose atovamamisa futi kutose atomamisa vanhu atotorera vanhu varume okumamisa vanhu vaive vari kuyuka but vaitozonzi gangster ramuri kuenderekeke rinokumamisa imese because uyu ane simba rechirume munin'ina wangu akavagaya vese uyo achitemwa nebhodhoro paziso mwachitwa sei vanhu vakasiya rakashwa zvikanzi murume hasi kusiya ende murume wacho nanhasi vari kutopengesana akabva tozorambana nemukadzi uyu vakutopengesana nemunin'ina wangu. Aisusu tine kaya kanonzi magnetic ningiso kana wapinda panapa pana pane sugar. Isu tiri maMalawieni takaenda kuchina Mwari pane sugar. Kana wapinda unopinda nemone malungs nemakidney. Unosvika unotoda unosvika kugara onyatsoita bobo. Unogarisana apa unoya. Chimurume chatoperera pamunin'ina ichi. Kungoti chichitsanga achina mari. Ko imwe yakaenda kupi mari? Yakaenda kupi imwe mari? Imwe mari ndo pandakazoti after 2 months ndakasangana nescammer uyu mukenyeni asi mukenyeni futi atoriwe kuSierra Leone wandaitotaura naye. Alright. Ndikati my expenses yangu kuenda kuLuxembourg nekuzoenda nemwana pari kushota 4.5. Akati achitoverenga mari during video call zvikanzi ndinokupa even kana 10 chaiyo. Saka munhu anoziva kuti inini ndine nguva ndaifarisa pandaipiwa mari handiti ndaiverenga 1,000 uchatokuradzai mavideo acho ndaiverenga 1,000 pamavideo deo ndichiposta pamaInstagram pamafacebook ndichipisa achiradza vanhu mari ndatenga mota ndobuda ndiri kutodaiva ndakadai bata makiye mota chodriver chitonyererwa ndaigara ndiri mundege kunge ndiri mubhazi chaimo ndaitokwira ndege kunge ndiri kuenda kutoilet ndaigara ndiri mundege. Saka you find kuti vanhu vangototi uyu imhene isati yatombowo mhene yacho. I wanna be but asati atosvika. Saka murume uyu aitrace achiona and normally anotargeta women chat anobira vakadzi ire murume vari well up. Saka inini paiona achiverenga mari akatoti ndaona target yangu ishi. Saka akakusikamese. This guy took his time. Achitotanga kuti aneni achibva toti uya wakwinya achindobvunza kuti birthday ramwana wako ririni ndikati ndaitobva kutaura naye mamuri muna March handiti ndikati muna April achibva totumira $150 ndikati amuchioni ndaona murume aifona every day achindipa attention achitondipa even zvajesu aitotaura aitoti inini ndinotoona matawo ndakambona uchimboita zvemavhesi but nguva ino inenge wamira ndikati ndine heartbreak ndambomira uparidza bhozi ndine heartbreak unoziva kuti maindiona paya mukomana wangu yauya takatorambana. Saka ndo paanga angoti aiwa haisi pressure Mwari akuunzira umwe unonetsikana nei itsosiri zvikanzi iwewe ndinoda kuti after about 2.5 months zvikanzi ndinoti uyo kunoukinya but ndirangoita ndira kukubhukira one way because tira kutenderera newe iwe paunozobuda out of Africa unenge wamboonawo Africa because uri ngoti Ghana chete ndinombotiri kubhukisa kuTanzania uZanzibar uko omboda uUganda ombonyatsoona Africa usati wabuda muAfrica munomu. Ndikati hamuchioni izvekufamba ndozvidoka ini. Saka tozotobhuka return utaneta nekutenderera murume aibuda ari pama-airport otorwa futi ari pamabenzi asiri ake then aya ma$US I am sure they were fake but you cannot talk to fake during ma video call unenge uchingonangori ma$100 ayaya edu akapenga utoti munhu ane mari izvo hapana. Saka ndichingosvika that very day ndichingopinda mukinya imomo ndichidzika paairport achinditora namwe driver wake ndo musi wandakabirwa wacho ndakanoendeswa handi ndaita video call naye every day ndikati naye mumba maotoendesa munoma musimba mako zvikanzi yes ex wangu akuziya relationship yedu saka asida kuti akukuwadze sorry ana utanga nekuda uchikikizirwa nekudii nguva iyo kuti ndisetle zvikanzi urida udyei tite zvekubika tatogadzira zvekubika izvo kati I was preferring kuti toenda out tonodyawo out ndikanzi ngatite zvekubika iwe wakuita sei tosevha mari kana uzada kusira mari waita sei akubika ari makuita sei driver ambobuda izvo driver abuda mbono I don't know kuti vangada kuseta here base izvo iyo B&B yavari iyi vanhu 1 vese vanhu vakatendera ndeye magangster vanhu 1 ava. Alright.
apedza kubika tatodya ndaraite totora mafotos naye tatoita sei zvese paya paya ndobva uyabva abata iPhone yangu zvikanzi uri kuona patiri panapa pese patiri panapa ka asida kuvhundutsira kana tase plus asida kukuwadza if you are going to cooperate ka akutondiradza mafotos avakadzi vakakuwadza vakacheka ruoko umwe akatwa sei akatsemurwa neapa akata sei zvikanzi nda kutanga ndambokuratidza mafotos aya ndikati newe chi what's going on naiwe what's going on kuchi zvikanzi I'm not what you think panapa pese apa nyange ukada kubuda ukascreama tiri kusecluded area kunonzi kukasarane google kasarane izvo zvinhu sandabata foni yangu paipaningi kwagoogle zvakafanira kunge uri kuEpworth kumapiripiti yeEpworth itori nani kune vanhu tingati unenge uri kupi I don't know kuti ndingapa example ipi hakuna kana access yenetwork aiwa network iriko but hakuna access yekuti ukascreama unowana help fast and unofamba almost 5 kilometers kuti uzosvike kupolice station kuti kana kuri kunziwa uri under ningi ndopa akataura kanzi ndoda mapin code inovhura iPhone izvozvo ndakambotanga da kuresista ka pakazopinda driver right ndopa ndakaona kuti hasaseni majokes driver akabata banga makaona this is not love, this is no longer joke ndopa ndakazobelieve kuti we are serious case zvikanzi ameno should we start using this on you kana kuti tiri kumbokupa machances you are very beautiful face it kai disfigure who would love you more chimbofunga life yako what is more important these things you can still have it you are beautiful you can get another rich man you can get another rich What? give us ningi give us the pin code money way we are wasting our time ndakaipapi iyo ndopona kuti life ka haina is important unompa zvinhu zvese ndakampa zvese and there's pin code ndopona life is important ndakampa pin code ndikatora henyu nechi the time iyoyo ndakasiya ndakirwa muBnB handiti pavakabuda nemafonzi angu izvo vakutoheka FNB account yangu busy vari kutotransfer yangu veiyoyo mafines angu kutoisa kwavo vatoita sei then pane umwe akati musecurity guard anga ari panze ndiye akazokinura door kudai handiti akati for your own safety akuda kuti angada kundibatsira zvikanzi kana if you feel kuti you are under nhingirikini budai munoripota saka ini ndakabuda najacket rangu randandingo rinaro ndo mamune passport nechi ndakangobuda ndakadaro wallet yatorwa mafonzi atorwa luckily muwallet because vaifunga kuti chiwallet chibhegi chiya chakantu chine passport munhu pachazoripota anonzi wewe wapinda munomu uri kunyeba saka luckily kuti handina kubvisa yake iri winter ka handina kubvisa passport mujacket rangu regreen saka ndakangobuda ndakadaro nejacket rangu ndichibuda ndakafamba almost 40 minutes chaidzo ndisati ndawana munhu kana munhu wekuti ndibvunze kuti nai police station iri kupi uye hana kundipa madirections akangoti chingobuda izvo kundibudisa kwaari kuti ungada kundibatsira vada kusarashura mamonaki angu ese manje because pandakangobuda kudai oka ndakazoona mota iya yaka handiti mota yake iya yanga nditora pandakairecognize kuti iyo ndiri muroad kuenda ndege ndimhanye kudzoka sinzi vakutodzoka kudai ndikutorekana mabhegi angu vachanditorera zvese the time hani ndingamandirana nemota here pandichazokwidza my steps aya ku4th floor pandazodaya kunosvika mabhegi zvese zvatorwa zvaenda pangosira chicheche chibhegi chidiki so chisina kana zvinhu zvisina kana basa chacha bhegi svinu riya monaki rangu svinu randakatenga rinodhura riya renhingirikini iri reLouis Vuitton rakandirwadza ndisina kana kumborishandisa for iPhone yangu ndisina kana kumbonyatsoishandisa maiPhone ese ari 2 iPhone 11 yandakazvitengera then iPhone 13 Pro Max yandakatengerwa naSweetheart dzese dzakaenda nenhingi izvo ndakasvika usa ndakagara for mahours ndakagara ndakatasa ceiling I could not move. Alright, I think nyaya iyi Sheriff tikuida kuma West Atbreak ngatisireba baba ngatisireba baba ngatimbotaura dzimwe ngatimbotaura dzimwe because iri emotional ngatimboende she's getting emotional chazoda kuzotakazona help sei zvakazofamba sei kuti azosvike pakudzoka kunoko I think ngatisangane pa episode ichi yema West Atbreak but chief tiri papo have you ever been scammed mambo skamwe re mambo yusho ndo inini haina nzata amsa mambo skamwa nzata. But how does it feel to be scammed?
zvinorwadza to the last zvazvokuti unogona kutofunga kuda wambozviuraya ka but unozotaura kuti ndakazvara ndingachazviurayira mari here. Alright. Tozosangana nayo pama-western building idzi. But pane ma-pictures atakamboona mina rasta vachiti ma-queen gage zvaifamba sei mayatotsanangura iyo marriage iri kweri vari kupiwa rasta rasta munhu wekuti ndakangoda kuitawo content naye tanyatsowirira kuti izvi ndezvecontent. Rasta along the way rasta vakutotipewe pamafeelings chaiwo chaiwo vakutonditadzisa kuti kana ndauda kuenda kumapeace job hangu yekuti ndadaidzwawo kana nachef kunzi ndiri kuholiday inn ka munhu akutondisungira play otontaura kuti inga tiri kuita content tiri kutengesa wani mazuva acho iwawo ka content yataiita zveshuwa taiwana kana $800 a month kana machii ndikati is this really money yekuti tinganyatsoti chii maitengesa mavidhio sei hawo ekudzisawo kadzibonde kuti inodyiwa sei mavidhio ekudzidzisa vanhu ndichivatoratidza kuti inodyiwa sei. Mirai muri babo mirai maitisa muchitoita practical practical ka takaibata tokuradza takaibata ka tichiidya ka kuti ona kuti inodyiwa sei ka so can we blame rasta rasta maitowapa kawo unompa ndaitompa rese ndinonzi kucreata content. But you know what maidzidzisa kuti inodyiwa sei chete kuti zvese full package yese kuti unotanga sei uchitanga kubata murume kuti adi because kune vanhu mazuva andakatengerwa mota nemuganani pane vanhu vaindifollowawo kudhara vaingoonawo izvozvo izvo saka vaingobvunza vari curious vakati todawo hedu tozotiwo zvawadhowna usisina mari wabroke but tauziva kuti chaimboita kuti varume vaite glued to zvekukuitira zvinhu chii ndo panati mostly unobatira murume mubedroom oyo shamu yemurume mubedroom imomo anokupa yese. But makambonzwa here statement inoti never trust promises that a man makes when he is naked. But unenge usina kusvisvina even kakaburika kematuzvi kasvisvinwa futi usina ukasvisvina hakusiye anosvisvinwa then icho chacho ichika uchinongopedza ka uchinochirova mahebs futi ka chichidzoka kuita virgin futi anotasi asina kupasvira futi ka achinasari kusvira virgin achinabatsira ende ubva wapisa inini ndinoti zvese wawo ndinazvo ka information yese ndinayo ndinopisa zvokuti you're moving too fast slow down ma-aspects aida kubatwa 1 pamaidzidzisa kwekutanga full process tobotanga narasta saka narasta maizobhadharisa vanhu muchita sesesiyamika kuti uyai muone show yedu vanhu vaibhadhara $10 kupinda kuzoona show live show saka that's how we were getting money vanhu vaibhadhara kupinda vapinde vachionawo live show hataitira maroji live show tototanga action saka vanhu vaibhadhara kuuya maimaketa kupi kutwitter kutwitter ndokunotomaketeka zvinhu izvi pafacebook hongu taingoisawo mavidhios tichikisana muswimming pool kuti even mupool munoitika izvozvo izvo chiona manakiro azvinoitika because narasa tatazograduata kuenda kunyoroka sinzi anoda kutestwa uyu ada kutestwa anoda kudii saka ndakangoona ndikati munhu ari safe saka tatagraduata takunyoro saka nyoro inoitika mupool saka taitanga ngoradza mavidhio ichikisana mupool toti kuti muzoone kuti rinopera sei uyai kutelegram mobhadhara $10 kutwitter pane pangori nekashort clip less than 2 seconds kekuti muone kuti zviriko muzive kuti zviriko mazimaibata mambo it was not live background anditi yanga iri live kutelegram but munhu kuti kuti ujoine live kuti upinde muchannel mabhadhara 10 I was now shocked kuti live zvatokaita panapa pane vanhu vakagara ava vachitoona dozi yangu anaukwana pati zvekuzodaro munotodhindwa kamatiketsi asata kusvika ikoko saka maitira kutelegram
ndaitira kutelegram saka vanhu vanenge vachobhadhira ma10 saka ndopa vanhu link kuti vaone kuti chiriko then ndovapa mapaying details anenge abhadhira uri screenshot yake uya kuinbox nescreenshot ndichitomuedha but tiri papo one thing samaigara makashuta here mozozviplaya kati matitire live enge live kana totoprograma kuti by 7 p.m. tichatanga live saka varire varida kuona mutambo watichada kuita mutambo wanhasi ndichisakadza munhu bhadharai fanira kubhadharai because ndida kushanda mwana wemunhu semunhu kwezini futi kana ndaenda pamusoro handidzike futi saka ndakava ndangotiwo bo uko paunoti advertise usati watombopedza kuadvertise vanhu vanoda zvinhu ndabvumawo uko iro business iro zvaro rinobhadhara but haridi muzimbabwe rine kakulimita kana uri munomu because takazenge takutopiwa mathreat ekuti tichakusungisai kuita zvinhu zvisingaite ipa pamachanel enyu saka takazosiyana nazvo takazopakabva mangoramba noona rasta anga akunipa pressure ina handidi pressure muupenyu hwangu hamudi kumhanyiswa handidi kumhanyiswa especially munhu kana usina mari aiwa una mari ngadimhanyiswa nemunhu ane mari uone ngolinkoko iwe instead nditine what do you bring to the table ngolikoko only wani uri kuona chinhu mahara imagine uri kuona chinhu mahara chekuti kubhadharwa thousands mani muri munhu asi ega neumwe ndakadzoka kuzimbabwe pane one chef uche takazonetsana naye mukurukuru wemunhingi wekuti nekuti kamutaura pana pamunofenda chatakazonetsana ndiraye wazi ndode nyoro ndakutoderi nyoro haadi kutestwa haadi masyphilis test acho haadi any test haidi zvikanzi ini haundiudzi iwe hauna chinhu handiti wakadzoka muno muzimbabwe usina chinhu usisina chinhu but uchingori nepride ufunga kuti uchingori nemota dziya but hausisina saka haundiudzi zvekuita pamari yangu ka ndaigona tokupa imba yangu imwe iri kuarlington ningirikinuko ndotokutengera mota but ukaramba uchindipfekedza kondomu ndongokupiwa $200 right saka imi makazopinda sei muchihule ichi tisati tasvika ipapo just one thing besides kuti muzimbabwe kaniti do you think kuti it's a lucrative business rekurova malive kutelegram maybe une munhu wako muchidaro besides kuti muzimbabwe is it a lucrative business tisati kutarisa mutemo neinei risingaite ratengesa vana zamadhabhati dzimba kusenditono enda kunonzi kuCharles Group of Africa mutelegram izvozvizvi undiona kuti vanhu vari kurovana zvinhu kwete zvekutamba vanhu vatita basa sebasa so how much were you making average per month so far ngangori $800 wo ma850 ndingakuti mari andakamboita yakangowanda yanga iri 1.1 ka1 so ongorona ngongobhadhara ka1 ka1 once only so the only way yamama kamanitaiza chinhu chenyu so the only way yamama kamanitaiza chinhu chenyu was kuti muna it's pay per view munada kuona ndianobhadhara hakuna any other way here yamaikwanisa kumanitaiza imwe yacho yanga iri FunView because ndaigona kuti half imwe mari irubva kutelegram ndokuti 400 irubva kutelegram 400 inobva kuFunView there's a inonzi machano yakada kutonge OnlyFans but chinobhoera FunView haina kuzoita kuwanda like OnlyFans dei kunzi ndakabibudirira kupinda muOnlyFans ndingada tisisiri kutozobudira ne OnlyFans inorambwa muno muZimbabwe haukwanisi kuri kuirejista nayo I don't trust vanhu vari kuti tihetira kurejistera I don't trust them hangu because what if akazotanga tondiwithdrawera mari yeti ini ndiri kuita basa saka izvozvo ndakazviramba izvozvo inonetsa uri muno muZimbabwe then even kuBotswana yairamba futi but my father do you know fun fact do you know mari yese yakabatanidzwa yakawanikwa nevanhu vari paOnlyFans yakawanda kupfuura mari yakabhadharwa vanhu vese vanotamba basketball vatambe basketball vese vakaunganidzwa mari pay yavo yese yavakapiwa yanga iri shoma pane pay yakapiwa vatambi veOnlyFans vakaungana so it's a $1 billion industry. It's a multi-billion dollar industry. OnlyFans. Isingaite. But mvunzo wangu nekuti imimi muri nesendeka maenda kuGhana maenda ku chichakazo muzo decide no now ndada kutengesa muiri. I suffered severe depression pandakabirwa leseipi kutanga. And ndanganisisiri nesu yawe. Andidi unyeba kuti ndakashaya mukana ndadzoka kuBotswana ndine mukana wandakawana wekushanda futi but ndandadova hostel ndazvo kuti ndanda impatient
towards a patient ndatova zero tolerance to bullshit. MaIndians aya havandipa basa kuti ndinese baba vavo vakutondiendera mberi. Baba vedu havagezwi apa vainwa gwembe, baba vedu havagezwi havaiti sei newe, then toilet ndinoendeswa uko kilomita. Imagine pakati peusiku yange iri night duty ka pakati peusiku kuenda uko murwere wacho waiti raro wakaramba wakangondibata simba rekutomira already nditori frustrated futi nelife yangu apa ndakatotsamwira Mwari already mazuva ano ndatopisa Bible mind you kuti ni Mwari ndasiyana nemi why did you not prevent kuti zvisaitike makadi undirotesa like zvamunomboita isadza ndotora nchidonha kana kutora nchirumwa nenyoka ka ndobva ndaregedza kuenda jeni. But this time hana kurota wani Mwari why makasiya zvichiitika saka ndo andine pressure naMwari nechi saka musoro mangu mamusina kana kumbogadzikana ndandise I could not handle patients anymore to be very honest hangu ndambowana mukana iwowo but ndanda hostile ndanda a badness saka ndakafila kuti ka hey rega nimboita stay away from patients but I did not want kubuda pachena kuvanhu vanhu ndaingowadza kuti basa risikuwana ndaingoziva kuti basa risikuwana. Alright, but during a period of being a bed nurse amuna here dzimwe hombe dzamakambotsikisa nemapatients futi ipapo? No inini hangu hai papa handina nemapatients chandakangoita chete ndechekungoti aiwa imazondijairira manje baba emakundituka ndageza baba wenyu ndakange ndava kuti zvandisani ndamboita izvozvo izvo ndopa ndakatofira kuti ndakabva ndatoresigna ipapo kuti inini I cannot carry on. Ndakatodza injaji wacho ngati I cannot carry on nebasa iri ndazvikonewa izvi saka zvese zvamatara nozvakati muzofunga kupinda ndo izvozvo already ka ndandine idea yeOnlyFans pandakabirwa zvese ndine uyu mutswana wandaiwirirana ane mazigaro uyu aita mari isingaiti iye ane OnlyFans futi she's a model futi kuBotswana ane OnlyFans aita ningi akatondiudza akati unoziva kuti hazvibatsi kuramba uchingochema handida kurikevha mari yaenda faster ka ipinda muchannel ichi wakaisa mask like ini ndine ndakaisa mask kana nongona mazigaro they will not know kuti it's me, it's actually me. Wopinda wakapfeka mask saka nini zvemask ka already handisi muOnlyFans ndiri muFanview zviri kunonoka kufamba because ine vanhu vashoma ndaigona kuona kana $100 pamwedzi pamwe $50 nemask pandakakukatanura mask chete maiwi ndakatanga kutoona ma500 700 kati imvereka ndisiyane nezvemask ini ndakubuda hamene kana kukurambuka nehama kana kuti asaika hane nazvo maybe ini ndaifunga kuti ndikaita chibasa ichi ka ndichakurumidza kudzosa mari yese yakabiwa ka ndobva ndabuda muAfrica. Musoro mangu ndichita izvi ka hana kuita kuti ndigare ndirimo ndakati since vanhu varume vada zvinhu vachasubscribe vachaona vachataseka ndichawanawo $10,000 per month ari kutambirwa naava but ava vari kuOnlyFans nandikoka ndiri uku saka ndo akati mahwana acho kuti ikoko kwacho naingodzipusha futi uriko don't give up one day unogona saka imimise mafriends muriko munondisimbisana kuti pusha munondisimbisana unosimbiswa nenomwe model kuti iwe shaka you all know any explanation mwana wako ari out of school isati kurambi chikubatsira forever ka handingarambi chimukupa mari every day une chibhodhi icho une chiface icho zunza garo paindaneti iwe mani iwe udye mari iwe saka ndo zvandakatongoona ngati inini ndakutotikweka ndakutongofongora mheno ikoko saka izvi zvakabva zvaita kuti relationship yangu nemaparents yabva yaparara. Saka maparents ariko zvavo maparents angu ese they are both alive ende vese vafundisi vari tu but alright tisatapinda uku ndambonzwa pataurika nyaya dzekuti maita bonde muchiprotect handiti my father take the box take the box ndipewo one kandai ifime ukondomi unotogona kuishandisa avatakumonzwa nanesi vamwese vakatichibvunza havasuyazotitsananguraaavana information ichi ndokwanisa kudzidzisa kuti chinopfekwa sei asi ini handambobvira ndachishandisa. Why? Handisina kubvira ndachishandisa hangu chokwadi chakanaka. The most importantly ndechekuti chiri very uncomfortable. Secondly varume vacho havatochidiwo varume vanhu varume vokuti ndinomboti vari kudheta chikomba chako chauri kumhanyidzana nacho ichi chaka handi usually wachipinza nemuro mudiki wayo chazovhurika chakusari
kufila kuti ari kupinda muplastic miyameno hazvinyatsoita so vazhinji vakachiramba ichi changu ndaigona kumboenda nacho kuroom zvangu kuda kungonzwa munhu ka ndakachipfeka I think twice but asi anoshandisa kuti munhu anopinda chirimo kungochipfeka hangu kuda kungonzwa kuti munhu anoita sei munhu akandibvisa akondopfeka inini chinopfekwa sei akandibvisa akondopfeka maybe my sister there usually plus my instructions already aripo zvawo apa handiti alright nachiti inini maiwara ndeyekuti mapinda muchinhu zvakati mupinde mapinda ndika but hamutyewo here zvimwe zvinhu zvekuti maybe uri mukadzi wazorana nemunhu akagadzirwa nemushonga achiti hambozvityewo inini that's why uchiona maprize angu anodhura kupreventa kutorarana nevanhu inini I prefer kutora mbinga yangu 1 like zvanandaita kuti ndandatotindawana mbinga yangu kuno Zimbabwe because mushefa wandakatanga kutaura nawo ndichiri kuBotswana vachiti unouya kuno kuti kubatsira muno wadzoka handiti ini I prefer kungodana nembinga yangu 1 yongondipa mari yandiye ndiri kuda nguva yacho zvoitoita izvo kuchinjachinjanisa mapartners ka it's a no for me handizvidi handizvidi because hatitozivi futi ive maganani nawo pamwe aitonyeba zvemarriage yakanani zvakatotisiya varume vemawestern cultures ava hatizivi kuti mari avo vanenge vakadziwana sei saka pamwe ndaitotorwa star yangu what is 10,000 to him kune munhu anenge ane billion that's nonsense saka iwe uri kufarira kuiona ka just because it's your first time saka izvo kuchinjanisa mapartners angu ka it's a no big no handitozvidi ende ndinotosema ine ndokwanisa kutopedza kana 1 year ndisina kukwirwa but ndichitonge ndiri kukwirisa neattitude neyeningi yanechitadza vanhu paindaneti vanogona kutofunga ndiri kutokwirwa like right now chaiko ka gore rino richotanga ka ndakakwirwa nemunhu 1 ka1 chete ndinotori nenzara nezemu risingaiti Saka alright saka since mati mimi gore rino kawani handiti asi it seems like pamatanangura ma relationships enyu are they based on love or they are based on business? Is it business or it's love? Ini handidunya pa I no longer have that heart moyo ndakatengesa kuchina handichakwanisi kutomboda munhu wangu to be very honest but zvazvo kuti wakangonaka uri kundo you are just an attractive man ndiri kungonzwa manyukunyuku ndakakutarisa uri kumunzwira shuga like uyu munhu wekuti ndakangonzwirawo shuga but chakandibhowa munhu ka unoti varume wakanyonaka unenge une mamasozi wakaita sei veve avanaki manje hari kechinzi mwari hapi munhu zvese chinombonaka chinonzi kunaka kunaka chii kunaka kutundisa mukadzi which is rare mukadzi vazhinji vanogona kutosvika pakufa vasingazivi kuti akutunda kuita sei makatunda kangani inini ndakatangira kutundira kuGhana nguva yese pana ndiri kuZimbabwe ndasingatozivi kuti kutunda kuita sei ndakatangira kutundira kuGhana kwemunhu anotora nguva asati apinda mukati meburi rangu mumwe aitora nguva yake anenge achiitei handiti usually umwe anobvunza but umwe anoita anoona kuti paukunyanyoridzira mhere pabata ndepapi inini usually nyatso dzikanyatsoitwa zvisiri kurumwa mostly Zimbabweans vanoruma nyatso kunge vari kutena rimojiko yeredhiyo kunge vari kutena ningi yeredhiyo volume yeredhiyo kudayo zvokuti zviri so unromantic zvokuti unotopesera utobudamo unotoita off mood saka uyu ka ane maway mahands akati they are so magical ari soft ane way atanga kushandisa vibrator achitodayo tumanipusi tototoka obva tikarurimi rwake irworwo ka richakutekenyedza paipe panhingirikini paipe hamene ine weiso imwe inokusvitsa kudenga so panhingi ndepapi panyatso dzangu ipapapa ozoti kugambira cho anoridya searudya ice cream he takes his time but mawira sakubuzino unototunda ndoba ndakatotunda achidya ndokubatwa nemagetsi so ari kudya ari pakati pekudya ndakatunda kamheno kangani nichingotunda achingodayo chete he would not stop then paunozopinda dai akuzorova ka unenge waibva kudhara ndino kuti zvinhu zvikuyaura apa takambonzwa kunani the last episode yandakauya kunayo mondoro yepressure what ko mumu ofa kunonzi kunakirwa kuita sei kumashuro
Anditika kuti hatimhanyiri kupinda munomu murume anokurirwa akavaona bhodhi wakumura hembe akuda kutopinda. Alright, so I have a question in varume vakawanda I think muZimbabwe kana pasi rese zvokuti tichadotranslata nechirungu kuti vanhu vazive havazivi kuti kutundisa mukadzi kuita sei. Vamwe vaifunga kuti kusweta kwaburitsa mazimvura chii ndo kutundisa mukadzi ndizvo here? Toda kutoziva nokuti Sparks moziva here kuti kutundisa mukadzi kudi kutundisa mukadzi mind my own business. Mazvoonaka tichitangira ipapo maona neresponse yataurwa naDJ ka kuti most men are selfish when it comes to satisfying a woman. Sharp, they are very selfish. Asi no ino mvunzo wangu nobva wati kana ndatunda ndichamireiko ndine ndichanyovavarereiko. But handi sex ndeyevanotu here iwewe nomwe wako uye anofanira kutundawo ka inini kutunda orgasm fluid kaya kandidataura aina mbonyanyowanda imvura tushoma ka fluid kashoma kanongobuda kanenge but zvinenge zvichiita munhu during process yekutunda ndo zvinokuratidza kuti uyu mukadzi wangu ndamusvitsa chaipo kwata kuchemerera maybe andikwanisa kuda sound rere kuti one sound ka opindurudza maziso handiti otosari kubatwa nemagesi anenge apinda munonzi mu-euphoria phase imomomo hamuchadzoreke then oita ma-irregular body movements ma-irregular body movements ayaya ungazoona kuti munhu ari kujega uyo haiwa uyu ndamusvitsa ogwina hazvikontroleke zvinotongoitika zvega izvozvo. But in sync with that handiti mwiri anotanzwa mabodily movement chii chinenge chiitika kuzasi uku inenge chibuda sei mvura yacho zvinozvifamba sei kuzasi mamuscles anocontracta mavagina muscles they contract during munhu akuningirikina saka iwoka ningi yako inobva yadhonzwa kuda kuti zvakudaya ndo macontractora inenge yaita ka1 inobatwa ka1 kuti wa pari kubuda the same time kuda chikirimbani cheche kutoti kana unyazoziva cheche unotoona kuti haasi kufeka asi kuita sei paanochema paya sara mutupu yako paya kazhinji kacho haasi kunakirwa isedza kana une mari mostly inini usually ndiri kuitira izvozvo kuti ndibudise samaita kani inini nguva zhinji ndinenge ndagara ndatoisa umwe anozoti mune mazimvura po unogara wachoisa lubrication kuti murume wako asazvione kuti anenge asingati kusvitsi kana papi saka unogara wakapfeka lubrication iyaya wakagara wakaisa lubrication panokubata batototi atotota atofunga kuti aritofunga roza zvaari kutoita because ndaufadza munhu ka unogara wakapfekera chinhu chako posozva kuti uyu munhu hapana imari chete zvayo but rega zvinzi munhu azopiwi zvese mostly varume vane mari but pane zvataurwa kapo zvanzono vamwe pavanodayo havana zvinobhuya zvonzwika vamwe but usually orgasm yemukadzi wese zvandiri kutaura kuti anototwicha chete andita semunhu akugwina asikirwa nefai opindurudza maziso chete ndatidati vamwe kana yatsozonyanya kusvika kupikuko they can die in the process. There are a lot of hormones being released right here, oxytocin, maendorphins, saka which are mahappy hormones. So tikuti in a nutshell anogona kufa saka it's okay ka kuramba tiri selfish. Aiwa no ndakanzwa kuti acute enjoyment inogona kuuraya. Varume ndo vanotogona kutofa vakadzizire varume ona inzwai murume wese bonde rese rakaita akatotunda so it's nothing new. It's not that new. Imi makakomborerwa mukangodzirwa chete maenda even yangu kana mukadzi asitombotamba kana chikapa pane time yayo kutoti munhu anotogokurepa zvokutokubatira asi sorry I feel like ininga hatinonyatsotsanangura pakuti pataurwa kuti kutunda kwacho kuita siyani unonyatsotsanangura kuti tinomutundisa sei mukadzi wacho but seems like mambo kupinza chete akusitiko kunoitisa kuti munhu atunde because tese tiri kupinza asi vanhu hausi kutunda so zvimwe mukadzi haadi kumhanyirwa mberi kana iri kisi kangaite kisi kwete kudhonza miromo yese mukati mako yawo chiruma malips emunhu ngainge iri passionate kissing then woenda iwe usototombomubvunza dzimwe nguva body language ichakuudza kuti anonyanyonakirwa nechii mukadzi uyu
uchimudya nyatso, be gentle. Pauni kushushina nyatso dzedza, be gentle. Don't use your teeth, don't involve my teeth, please, even pa kissing. Pawakubata tumaoko twako pautenderedza pamanipples payaka, ngatunge turi soft and gentle wofu, tusotengochi uri kuchuna radio handiti. Zviri chichi zviri nice. Zvino varume vazhinji zvavaine maoko akaomarara manje. Aiwa, but asika iwo ndati munongochita itakakutekenyedza tingla then vakadzi vakawanda vamwe havafarire kudyiwa. Ini nangu ndinonakira kudyiwa ndakatunda nekudyiwa. Ini ndinofarira kudyiwa hatiite izvozvo. We don't do that here. Havana hygiene saka havadyiwe because usually ka umwe anoti afungura kudaiwoka tsete matuzvuno iwona munhu during ningi saka vakadzi wipe to bake havanyatsogona. Saka isu takadzidziswa kugeza. Even during nursing unotoita wipe to bake yayo unotodzidziswa kuti hygiene. isusu wacho taramba edu zvekudya tu vari panapa, but does not mean kuti kunzeuka havasi kudya. Chimbovadzidzisai panodyiwa sei? Your tongue, mostly use your tongue zvakanyanyisa pabeans. Uchita in circular movements. Wombota wachimbota kakuthroba mbijana so kunge ka vibrator kudalala wombota ka fast. Uchiona ne rhythm iri kuita munhu. Rhythm fast yaya iri kunakidza munhu aramba acha seiseka ari kupenga nayo ka. Wedzera iyoyo. Ukanoti slow iri kupengesa wangu umwada slow eating. Kunyatsonzwa kuti ichiti kwadai chinanzwa. I feel like these things are not natural. Why? Because mugadziro wakati zvinhu zvinongoti straight. Kana yakurwa seko manje, that's unnatural movement ka. Even madoctors sex vanototaura kuti zvinhu takazopiwa njere naMwari kuti tiningirikine ka zviro kuti tichangogumira pane izvo inonzi yekurovana munhu mari pamusoro iwo uri pazasi inonzi iko missionary toshingoita missionary chete here. Through my research and my people experience panodevelopa izvozvizvi kuti vedu vemaiwi unoona kuti ndakangozamawo ndakakutanga kudyawo mukadzi wangu nezvaakaita umuto ndakutotedzera umwe unewo zvongo zvaakutoita because like I'm saying vakadzi vazhinji takasangana umwe anotokutoti inini feeling yawo kuti iye asandamboita nemurume wangu handisati ndambozviita. I think but last but not yapera. It is serious. This is a serious question. Next time I do Western cool down. It's a serious question. Cool down nayo question yo yakakosha singaite but tine mwe zvada kuti tawe nezvazvo besides zvokuramba tichingobvunza nezve that buri. I know. Mukanzwa question mubvunzo kana usinga make sense mu dismiss nebvunza next time. Right. Pane video takaona muchikumbira chikafu muchiti zvinhu ndakabroka zvinhu zvakaoma sei zvakaoma zvekudaro then tobva tazoona vakutenda kuti paya sipo payachi including amwe chimwe chema makatotenga choza kuti nditenge nyinhu zvinonaka papaine chiko chikuziva papane Cape Star weningirikini wine nemachocolates. But is it a good idea? But is it a good idea? Kuti mama muri pamawana ndini mopiwa mari yekunzi mutenge mabasics motenga enyu wine nemachocolate. Pane munhu akandibatsira akatanga kundibatsira muchemberi anonzi Fungai Maruta handiti. Fungai Maruta muchemberi anoita zvechivanhu zvemawaini nenhingi. Saka kutenga waini nemari yake tichikumbirira tine chiteta mudzimu yake kuti Fungai Maruta uyu zvaatiitira izvi onaiwo tomwa waini todira waini pasi totenda izvo zvaakuchivanhu era ndozvana ndatengera waini because imanga iri mari yake yekuti tinotenda mudzimu yake because Fungai Maruta munhu ane mwoyo wakanaka. I think pasocial media she is the woman azota stick to me zvakanyanya for a long time achibatsira achihelpa here and there even nemaadvice nechii vanota chip in here and there nemabasics CYI and all. So ende plus ane group rake rekuti anenge achidzidzisa chivanhu achiita sei. Saka ndaingozviitira izvozvo kuti nditenge waini ka nditende Fungai Maruta uyu muchembere soko kuti vanditengerawo vandiitirawo otherwise nzara iripo zveshuwa. Why ndakaregedza ka zvetelegram handiti zvokuti vanhu vaiuya vachiita sei izvizvi handiti zvinosungusa here muno muZimbabwe.
ndaregedza zvandiri kuita ndega inini hazvina mari varume vari kuti iwewe ita zvawaingoita kudhara zvatakakuzivira saka ndiri kuluza masubscribers every day vanhu vajaira iyo haipa yataita kuti na 7 pm tina rasa wedu tatanga kudini kuita basa sebasa kutemana zvedu pamberi pekamera kana kuti sei maona saka vanhu ndakaluza masubscriber kamari kasvika taitombowana kachwekako akachauye then apa pari kuya peanuts chaidzo vanhu vasida kundiona nichipenga ndega after rasta makatsvaga mumwe no pane challenge vanhu vadi kubuda pakamera munoma ende wesineni asina umwewo munhu asiri kuzivikanwa because pane nyaya ndepekuti iwewe Evangelika unozivikanwa ndikatobuda pakamera neweka zvatotekeshera Zimbabwe yese saka they prefer kuti vangabudawo pakamera vakapfeka mamaski avo nomwe munhu even nemaski chaiyo munhu anotozeza but zvazviri necessary kuti makutende mashama maita basa makashama because pane nyaya yekuti vanhu wani kunzi inini muri kushama but still zvinhu asi kubhalanza saka siyai kazvekushama zvacho mungotsvage zvingoita like munhu wese kuti anenge akaomerwa zvake akapfekera akaita akuti zvekupfeka zvekushama zvacho hazvisi kuita se hazvisi kushanda hazvisi kushanda but hauzopedzi mwedzi uine 0 cents zvazvo izvozvo zvazvisi kushanda pakuti hatisi kuwana mari yandaiwana before saka unotoona nemaexpenses hazvisi kumita but chimwe chacho chipi chavangada kuti ndiite kunursing muno muZimbabwe nezvandakaita izvi zvika izvi ndakabreka maethics awandisa professionalism wise down maethics enursing chaiwo down then ininiwo futi ndiri murwere ari kusafa nebipolar ndine bipolar heavy bipolar ndotori pamedication saka dzimwe nguva kuti kutoda attention kushama kumwe kacho is not more of kuti mari necessarily handi inini ndine pain ndine bitter pain ka zviri kunzi wow you look lovely you look chizvo zvimakomedzi zvozveka zvinonakidza kuti yezvo ndakatobatana naye nditi because kana warambwa kana kuti sei wane low self esteem wakungozviti saka ini unongozvitasira pasi saka ikakukudzwa kaoneke comment section ka nevarume wakawanda kuyekeka kunenge kuchingoita kuti ungofilewo boboso it's now more for attention not for money kushama kwandiri kutoita ndekwakungoita attention kuti chingondionaiwo henyu plus iya yekutiwo munhu kana unowo garo eri ngaachingonditorawo ongoti ndiraumborichengetao ndega saka it's more of kuti vedu hapanawo here mbinga ingangonditoro because inini handikwirwe to be very honest handikwirise chinhu changu chiri very ningi ende ndogarira ndichingoenda kumavaginal cleansing aya tichiita futi zvezvo zvekuti chine chidzorwa kwaEastern Diva Beauty Clinic uku tinoita inonzi yoni steaming inenge ichidzora chinhu yonini ichibvisa futi kana mune mainfections kana mune ichicleana uterus ichicleana chinhu chako zvekuti chinenge chinaka saka usually kutotaura it's more of marketing myself kuti ndenda ngwana munhu one not vanhu vakawanda iwewe andika unoda mari yakawanda sei pamwedzi kuti life yangu iripo to be very honest hadisi kuda mari pamwedzi so far ndiri kungoda a lump sum yemari ndibude munomu ndoenda nyika ndichingoda kuenda nyangwe ndikasati hangu nesika ndoita kana nesi aid because kuti anesi uko kwane makasa ekuti wangu kuti ndiregistwe muno muZimbabwe to be very honest I don't think that's going to be possible anymore. That's not so are you it's a no-go. Are you regretting moves avaita? To be very honest I regret kuti ndakamhanya to lose myself out of a situation ndakaita severe depression ndakatadza kuzvimanager ndibva ndangoita act anyhow kuti inini ndatowirwa nedambudziko ndakutongoita izvi kuti ndiwane easy money because like remember ndakauza kuti ndakatanga izvi ndichifunga kuti mari yandabirwa ichatodzoka ipapo vanhu vachatofarira kuona zvinhu ipapo but ndibva ndatosiyana nazvo then I continue with a decent life because izvi zvekudidi mostly unenge chingozvisimbisa but zvinotorwadza. makadiscover kuti mune bipolar rini? bipolar yakatanga 2015 I mean. Yakatanga kudhara way before nsanda zvozobira zvakazouyawo like I said panai trainer ami do you free nedo nanditi ndo mayeza achiwa wawo akangotanga futi bipolar. Ndichizvara mwana ndiri ndega sesingle mother ndakata futi inonzi postnatal depression futi ndichizvara mwana because hanzi ndina mama wanzi ndiri nemazuva aitoramba uyambisa mwana wacho because ndakata pressure yekuti mwana ndichingomuzvara pasina netime baba wako akapfurwa nefuti ku South Africa wakafa
saka pressure yoyo kuti ndadotorera mwana ndiri 1 it was so overwhelming to me ndatobuditsa mwana ndaitoita sei saka ndakastressekana nemwana but through counseling ndakamboita right zvebible live haita resurface futi nepakatanga epilepsy wait saka zvezvo zvichiitika izvi hazvingangoviriyo bipolar here zvinhu zvanoita by choice bipolar iyi unongofuma uri hai usina kana drug vanotofunda ushandisa madrugs and I don't handisina ndambobata kana drug kana mbanje I think ndikatoishandisaka ndingatofamba G-string road manje mpaka machena chena iwawo handitomboshandise zvese magetsi mumusoro akatonzi akawandisa pandakati kwati CT scan une magetsi akatowandisa ari abnormal ezeningi saka ndinotonga ndine energy inenge iri ndosozvona kuti ndokwanisa kumira from 9 kusvika na 12 ndakamira modi ndozvandaidirwa ka ndokandotowaridza mubhedha ndega yemapatients 28 bedded ward ndichiwaridza ndega ndiri 1 kudai ndichisumudza varwere ndiri 1 simba ndinaro chichoita even ndichifamba inini the way I walk ndinotofamba kunge kaslim ndine energy isingatomboitiri too much ibipolar yese yoyoyo. But do you think you're getting treatment and but do you think chakanaka ndisi kumwa why are you not chokwa chakanaka hangu ndakaregedza kumwa zvimapirizi zvemabipolar zvadhara steric. I have not been taking medication. Why? Hangu inodhura futi medication yacho then 2 why monoswera wakarara apa vanhu vakamirira kutwekerwa ku Telegram. But do you think but do you think that you are doing yourself a good thing by defaulting medication in the looking at my effects as nazvo in the long run? Izvozvi zvandidi unyepa pandakazoona mwanangu akuti ine mama ndaneta nekubhuliwa kuchikoro ndakuda hangu kudzokera kumapiritsi because anokukauma down ka unomuka ma-levels ma-energy levels ari low simba rekuti uzobuda ne-G-string uchitweka usori wani saka I think that way zviri nane because even a lady akauya achitada kundibatsira mostly I'm not really getting that help iya yekutoti breakthrough munhu wekuti anongotiona asi ndine $20 ndine chii haisiyo help yandiri kuda inini ndanchida dekunzi yaiungana ndogadzira mapepa ndongobuda like kubuda kwakaitawo vana vaya vanonzani uyu ndakangana kuzita rake uyo zvaita hazvo ndatikanganwa akangobuda wani akabatsirwawo pafacebook chaipo but why do you think kuti you have to go outside the country specifically for you to have a good life? Do you ever think of kuti maybe zvekuenda kunze zvaramba do you ever think of kuti you can just start a life uri muri muno? You really have a point. Why ndoda kutiza munomu munomu ndarambwa neZimbabwe zvamuri kungoona imimi kuti vanongoti sandi uyu anochama anoita sei saka handisi kuda izvozvo ndoda kuenda kune imwe environment andisingazivikani and start again saka environment inoyi iri toxic iri kutikuvadza mentally and ichindikuvadzira mwana at the same time. But iri papo zvoda kubvunza panyaya dzemwana kuti pamwana apapapapo muonere zvimwe zvacho zvamunenge muchizoita ndika zvichizosvika pakuzoafekta mwana even nekukura kwaari kuita nepese akuziya pamba achizoona mamwe mavidheos amunenge muchiita se amunenge muchiita zvinhu chiitika hazvimuafekti kana sva zvakutomuafekted. Mwana wangu hangu ndingati I think nesimba raMwari wake pachikoro haana kutoafekta zvachose form 1 iyi akatobuda nema-AA ega mudurunu nema-AA paripoti yake even grade 7 akabuda ne8 units. Mwana uyo ari ambitious and hatumwe kunzi verenga hatumwe kuti asei munhu atori nematurity mwana wake akafanana baba vake. That man was better than me. Inini am attracted kune vanhu vari normal vakakwana vanhu vane character yangu yedzungu handivadi saka he was modest munhu wekuti anotaura when he's spoken to only men of few words. That's what my daughter is. But iyo zvizvi manje unotoona kuti kwakusekondari uko saka zvaakuafektika manje paangari kuprimary kwakusina nyaya uku paakusekondari uku wana mama wako ndi mama wako ava ndakakuratidzwa imama zvamama muchiita zvacho. But you have spoken of rejection which is now affecting mwana wenyu handiti would you consider turning a new leaf and reforming and living a decent life again? But remember the internet does not forget. Uchangoremindwa kunzi muri kuona mai vedhuku ravo ravakasunga vazororwa ava
mbuya yakanetsa iyi iyo ndoti mastatements andisiri kuda nogona kutodzokera backwards uko muno muchinonetsa economy yacho haisi really that stable ndaida kuti kana ndabuda kunze mwana wangu ari kugona uyu abva atowana basa izvi zvokuti anopedza dhigiri rake ongoswera achingodzungaira dake zvekuti macousins angu muno mune mabrothers angu vakutoita rimwewo basa vakutotengesa mafoni vakutotengesa mafoni but asi vanhu vakatodzidza vakutotengesa zvavo mafoni maserufoni but ana enyu inomborova here unombofunga kuti maybe kwechinja yakaita segehena one day tichazofa tichazoenda kugehena munopfungwa here zombofunga kuzotendeuka kudzokera back kumascriptures kutanga kuzoita zvekuchecha inorova because mweya uri mandiri ndewamwari saka utori netime unotorigeta utochema uri wega kuti but imi ndadiko kuchimboregedza then wobva wadzoka futi kuna mwari woti nhai mwari hamusati mandipowa kana breakthrough kana mbijana haiwo yekungotiwo ndiwanewo pekutangira nyange basa rikunzi unonzore $200 per month ufunge ndiji inini ndinogona kutori bvuma dekurunzi ndinopiwa mukana wacho ndakaurambidzwa mukana ndichibuda mujeri inini wekuendawo basa ndakabuda mujeri nemasivi anambotanga nekushama ndabuda mujeri because ndakafarira ruoko rwamwari mwari akauya ineway yekuti vanhu vese vakandireputa they did not come kucourt for 4 consecutive times kusvika nyaya yanzi yabuda handiti havana kuuya mawitness ayaya kuti evangelika akatidai they did not even come kusvika nyaya yacho buda saka ndakaona ruoko rwamwari ndikabuda ndikati mwari chindipaiwo basa then there's a doctor akatouya neopportunity akada kubatsira kuregister. It's not like you don't deserve a second chance, you deserve a second chance. Wonyorera kuti zvangoita zvibaipola toenda kuna psychiatrist onyora tsamba odzoka kubasa tamu process mekuita izvi doctor vevandedza kuinterview ndichingoti kundotadza face yangu ndichisvika pahospital zvikanzi neumwene zvikanzi aiwa uyu akauya kuzoshanda pana pamukuru sisenjeji wacho aripo inini ndo I will resign ari kutheatre auya even myself saka so you feel like they did not give you a second chance? Nah, they don't. No one is giving me a second chance. No one wants to give me a second chance in Zimbabwe. Hapana arida kubelieve izvo because ndakapinda social media ka ndiri mu black anditi and izvo zvandaita zvandaita kuseri zvinotodzika ne few people waindifollowa kudhara zvandaita zve philanthropy work ndichibatsira vakadzi vaya tichiendisa masimende kuna namahalape kwamutari ukoka zvinozika nevanhu vashoma shoma because hatina kuzozviita vanhu vakandiziya ne bad publicity saka you cannot convince people enough. Even I will not hire myself. To be very honest, I will not hire myself. And I don't really blame them. Saka ndotsa kanduti ndirangobuda ini ndirakubva mu situation. But ona ngatiti zvokubuda ndikuona zvokubuda zvona kunetsa pakuti mari yakawanda. Imari yakawanda because inongoda kuti ubuda uchizoshanda zvandasei kufambira mapepa ndasei but unofungudzewo kuti hakuna nechimwe changaite muZimbabwe muno izvi zvakanza unozodzokera maybe kune singo wanga uri hapana nezvimwe zvinhu zvanofungudza kuti maybe ndakaita ndogona kuzviita ine way iri bo ndakararamisa mwana wangu ndakati kuti mwana wangu asazokura achadzoka mamavideos because tinobelieve kuti mwana anochinja wari kuwana akaita ngena ndopitenda kuti mwana anochinja zvaimbovera sei but I think zviripo ini ndofarira zvekubika kubeka then ndine zvadaifunga zvehair growth business ndine zvemahairline kutogadzira oil yangu ndega ndikuna zviri kushanda even pahairline yangu ndaifunga kutoshandisa brand rangu ndichigadzira mahair oils iwayo anokudza vhudzi anoita sei then paside ndobika ndenge ndichibika sadza kana ndichita sei ndichibikira vanhu mostly ndakaona kuti food vanhu vanoda kudya saka ndaida kuwandira ikoko kuti chibusiness chakangodaro daro but vanhu vachira kuzonditengera here ndingori ne fear I don't know I have fear yekutanga anything no I don't want to no I think ndingori ne fear kuti ethics awakabreaka ndekunesing ina ndingatadza kudya sadza rako ndakambona kutweka nairasta vanhu mungatadza kudya sadza rako ndakambotweka pavideo atisiye masini tinodya masini saka izvozvo zvekudaro ife nemunin'ina wangu yauya drug addict akaregedza madrugs handiti taitotaurirana tikati uyu akaregedzawo but haasati anyatsoti but aitotaura nyaya yekubika iyoyo akati mimba yedu iri muroad taigona kutotanga kungoita bhodho redu apa nechi then totengesa kana zvimwe zvimaproducts kana kungovhura kashopowo kadiki kanenge kaine zvimaperfume zvimahair growth oil whatever lingari. Right, my sister, let me just say this in conclusion. Whatever zvakaitika and whatever has happened, zvese zvatataura nhasi, it's nothing out of the ordinary. Zvinhu zvekuti anyone could have done it.
but mukanyanya kuzviisa pakona stere kuti no, I'm the worst person muZimbabwe munomu. I don't think that's a good perspective. I just think you need to change your perception. Kufunga kuti maybe it's nyika iri kuita kuti zvisafambe. And muise perception yekuti I should just, kuna vanhu vasiri kundifarira. It's okay. But there are still other people vanenge isusu tiri panapa yokuti tiri kutoona kuti no, if you want to reform, we give people chances. Because tikatarisa faith yedu kwainobva isinobva mubhaibheri tinofanira kuramba tichiregererana continuously because tiri vanhu. So in that spirit I just think that you need to keep on trying. I know kuti kunursing kuri kunedza, but it's okay kumbosiya zvenursing and try other things sezvandataura nemukuru. So I think kuti besides putting your focus and all your energy on going out of the country and looking for money yekubuda kunze, I feel like if you focus energy on creating a decent living for yourself, on creating other opportunities for yourselves, angona kuita kuti mukwanise kurarama a decent life, mukwanise kuriritira mwana. I feel like it's a better way, it's a better perspective yekuona zvinhu nayo than to just keep on saying inini muno mwana wachandide. Alright, matara zvinhu zvakanaka. I think because of time andika my sister dakutendai netime yenyu muchine zvinhu zvekutaura here zvamuda kungodzomo reZimbabwe anything. Chekutanga ndakatanga kukumbira ruregerero kune vanhu vandakatuka vakandibatsira like mai Maka, this business entrepreneur women who's doing well here in Harare. I'm very sorry. Nevamwewo vekuti I cannot mention my names vakawandisa. Forgive me. Nekukutukai. I really don't like that way as well. So I'll try kusadaro. Secondly, whoever are willing kundipawo capital yacho andibatsirewo nditangewo something because time iri kufambawo ndibatsireiwo kutsvake ndebvu varume tinodzimirana ngondibatsiraiwo vanenge vakwanisawo because then I believe kuti zvandakambobatsirawo I think I deservewo kubatsirwawo. Mwari ngaandiwanirewo nyasha ipapo ndichaedzawo kusaita zvakadaro. I know I cannot change overnight, but ndiri muprocess yekuda kusiya zvinhu izvi since ndandisingadi kugara mazviri for a long time. Saka ndiri handitozvidiwo, handine conscience isingaiti inotorwisana neni, handitozvidi zvekupenga izvo. Saka ndoda kubuda mazviri, then I will go back kuma pills. Chekutanga I have to go back kuma pills ndimboita stable so that I can manage a business ndiri stable. Alright, thank you very much. Mure Zimbabwe toda kungokutendai nekuramba muchingoona. I know kuti vanhu vazhinji vane maonero vanoita maprograms atinoita nemafungira vanoita, but I believe in kuti pane zvatinenge tichitaura kana uri munhu ane wisdom, uri munhu akachenjera, unopika zvimwe zvinhu imomo zvinogona kubatsira, zvinogona kuchenja life yako. So thanks for watching, thanks for supporting. Don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to follow wachibaba ichi chine zvachikuita zvemota mogona kuti follow futi then mofollow page yako rakanzi chi. I think Evangelica Sandi Facebook, Sugar Lamp Cinema YouTube, Sugar Lamp Cinema YouTube, then Evangelica Sandi Facebook, then tine inonzi Healing ningi futi television yatatanga. Healing television tiri kuita navanonzi Prophetess Mashingaidze. Tikuti anonzi Healing television tinenge tichibatsira masouls futi ipapo. Mwari nyange akakupa calling, nyange uri kuita zvakaita sei, pane zvinhu zvaasingabvise pauri. Ndine zvinhu zvakanaka zvandogona kushiya nyange ndakadai ndiri mutadzi kudaiwo zvinokwanisa kutokubatsirawo. Healing. All right. Healing TV. Healing television. But page hombe rangu Evangelica Sandi. All right. Sugar Lamp Cinema YouTube. A lot is going on. Anyway, guys, thank you very much. With that, we are out.